Maswera sei muri yeZimbabwe, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndangoti ndinge ndichiuya ndichitandara nemi masikati ezuva ranhasi muri kumabasa, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare nemudzimai wangu tinorara mumotikari because mumba murariki nekuda kwekuti tinenge tichirohwa nechipoko my late wife. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Ndakange ndiine best friend yangu, he was a doctor, ainge achishanda pane imwe private hospital kumusha. Ainge ari munhu ainge aine mari dzake. At the place where he was working, there was this girl who became my wife. Akauya akazotanga kushandawo pachipatara ipapo. She was so beautiful. My friend then came to me akati, pane kamwe kamusikana katiri kushanda nako akanaka, and I want to get in between her legs, but she is resisting me. It has never happened in my life kuti nemari yandiinayo musikana anondiramba. Ndakamubvunza kuti sei ainge achimuramba. Then he told me kuti iye ari kuti kana iwewe uchindida, you have to divorce your wife, otherwise then we can't be together. Ndakabva ndachizopiwa task yekuti ndinge ndichitaura navo mainini, so I would go there and speak with her. I then told her ndikati mainini munhu ari kuti anokudai, so why is it that you do not want this guy nemari dzaainadzo? Akati kwandiri it was a matter of principles. Ndikati what principles? Akati iye ndakamuudza kuti kana uchindida, it's either unoenda neni kumba kwedu unovaudza kuti wagara uine mukadzi, and you will tell them kuti saka uri kuda kuzoita sei neni. She had even opened up her heart akati it's fine kana wati unondida, but chiita zvinhu zviri pamutemo. You call your wife, you call her relatives, and then you inform them kuti as a man wafunga kuti munge uchiita mudzimai wenumber 2. Ndikati kwa ingawani? Akati iwewe you are forcing him to divorce the wife. Akanditi no, he is lying. Ndakamuudza kuti even though ndisingadibarika, but to show me kuti you are genuine about what you are saying, achinditora semudzimai wako wenumber 2. And she said akatozvitaura because he knew kuti it was not going to happen. I then opened up to her ndikati wangu, inini friend yangu ndinoiziva, he is a womanizer. Anotodanana nemabhebha akawanda, vamwe vane mari dzavo zvekuti dai aida kuita izvozvo angadai akatotora mukadzi wemwe, but zvaakandiudza akati he just wants to find a way to get in between your legs. We then started being friends. Ndainge ndiine musikana wangu ainge ari kuGermany. She got married. Baba ndikasara ndiri pamhene ndisina munhu. I was hurt mukoma, ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. And I had this friend now. Ndikamuudza ndikati that is what has happened. Ndakarambwa ini. So I really did not propose love to her at first, but we started drifting towards each other because I would take her out. Sezvo ndainge ndiri single, she was also single, and we kissed. Ndikazosvitsa shoko kwaari. And this girl ainge aine rudo. We were supposed to get married nemuchato, but zvina kuzoitika saizvozvo kuzosvika chizofa zuva remuchato. True facts, it happened mukoma. So what made us to be delayed was that iye akarerwa namai ainge achichengetwa nemadzikuru, saka vainge vachidimanda a lot from his father, and vainge vakagumbuka kuti nguva aroora iwewe hauna kuzotipa mari dzedu, saka vainge vachiramba vachitsika madziro. Even her mom vainge vachiti kana mukachata muchachata muri mega, inini ndinenge ndisipo and I won't give you my blessings. Zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kushanda nichiunganidza mari. By then tainge tava muno muSouth Africa, so tauya kunoku we really did not see a reason yekuti timhanye tinge tichizochata because we loved each other. Tainge
tatova nemwana wedu. It then happened kuti one day takaenda out and ndopa akazoti iwe wona classmate yangu, she was in this other saloon. Ndikati it's your classmate? Akanditi eye. Ati ainge achida kunomuona. Ngomana chindiri munhu akararama nevanhu vakawanda, and I know kuti a black person kana akakuona wabudirira, especially kana ainge ari munhu aikuziva uri murombo, it's like anenge ava kukunzwira godo for no reason, even though that person does not know what kind of challenges you had to go through to be where you are. Saka munhu anenge ava kungoti ilaki rakaita, and they would want to bring you down kuti vange vachikuona uri murombo sezvavainge vachiziva umbori before that. Saka ndakamuudza ndikati you know what baby, ini nangu I really do not want you to start communicating nema friends ako ekuchikoro, because you do not know who loves you or who does not love you. And it turned out to be true, because Yvonne ndiye ava mukadzi wangu. It was that same woman that we met musaloon. We went musaloon muya and they greeted each other, and then she introduced me to Yvonne. From the moment that I looked into Yvonne's eyes, I felt my heart beating so fast against my chest. I did not even think that she is a Zimbabwean. I thought as a South African, and she's beautiful, and she is light-skinned, so nice. Even though ndainge ndakazviudza kuti I don't want a woman with tattoos, but ndainge ndakatarisa Yvonne, I immediately fell in love with this other tattoo that she had on her hand. Ndakati uyu anoita manje. So we then spoke, but taingotarisana. During the conversation, wangu mudzimai haana kana zvaainge achitomboona nekuziva kuti painge patova necommunication yainge iripo. Yvonne uyu iye nekuda kwekuti ainge atova attracted kwandiri, she then gave us unnecessary information achitaura nemudzimai wangu. So kuside kwangu ndainge ndichitongoteerera zvose. She then said, do you know kuti ndinoshanda munomu? My wife was like, where exactly? Akava achizopa mudzimai wangu, ndikangoti akatipa my directions, and I immediately recognized that boutique where she was working. The following day, Mukoma, I was at work. I have to go and see you phone. I then drove and I went to the mall. When I was at the mall, mudzimai wangu akatombonifonera akati, what are you doing at the mall? Because motikari yangu yainge ine tracker, yainge iri mosvikari mufoni make. Ndikati I just wanted to buy a pie. Akati okay, it's fine. Ndakabva ndachizoenda kuboutique kuya kwainge kuchishanda Yvonne, and ndokubva tatanga kutaura tose. Like paakandiona ndichipinda mushopu mavo, akangoti yuwi mwari wangu, wow, saka you have come to see me. Ndokubva achizobva kuseri kwetel, like it was a little boutique. Akauya akamhanya akati wauya kuzondiona? Ndikati ndauya kuzokuona imainini. We then started talking. Akati ndoda manumbers enyu. Ndikati Yvonne, I can't have your numbers. My wife, she can just have my phone even for a day. Akati, so what are we going to do? Because I'm into you. Ndikati niniwo, I'm into you. Like munhu ari very attractive. When I was standing right next to her, I ended up kissing her. Akati unonditsengisa basa, mune macameras munomu. So we then planned naye. Ndikati, so what I'm going to be doing is that each and every time when I come to visit you, we'll just see each other. Dzimanguva ndichaita ndichiuya nebolt, because ndinotya trek. Akati wow, that is a wonderful idea. Unoshanda kupi? I then told where I was working. Akati kana uchida ndinopota ndichiuya ndichikutora inini nebolt, then we can go like where we want to go to. Akandibvunza kuti like at that time was I busy with something at work? Ndikati not really. Akati can we go somewhere tingosimbisa, because I don't have your phone numbers. What if you are just testing me, or it is my friend ari kungonditesta? Sleep with me today so that I can see kuti you are into me like I am into you. Mukoma, I could not let her go like that. We then got out the mall, then we drove to my workplace. Uko kwa ndakanosiya motikari, we hopped into a Bolt tikabva tachizoenda pakalodge kainge kari padhuze nepandainge ndichishanda. I slept with him. Mukoma, takatotenga matest kit, because akati I want us to seal the deal. Ndiri kuda kurara newe pasina dziviriro. Ndikabva ndachizoenda naye kuClicks tikanotenga matest kit. Then we tested each other for HIV tirikum kulodge ikoko. Zvinhu zvikatoendwa paya. So that is how we started dating. And now ndakaziva kuti Yvonne uyu
ainge akatobatikana because she knew my wife as this poor village girl. Mukadzi wangu vabereki vake vainge vari varombo vekupedzisira. The father and the mother, both of them, they were poor. Ndokusaka pandakaroora mudzimai wangu vose vainge vachida kudya, vachida kupfumira pamwana wavo. So Yvonne akatanga kuuya pamba pedu, and each and every time that she will come, aigara akapfeka tuma short nice dresses. And whenever my wife would have gone to the kitchen or somewhere, aingosimuka oya over achizondipa deep kiss over ati ndinokudai daddy, she then ended up falling pregnant. After she had fallen pregnant, mawando pa akabva achizotanga kati, hey, you have to marry me, you have to marry me. If you do not marry me, ini ndava kutomuudza kuti ndine nhumbu yako. Ndikati ndoita sei? By then takazokwanisa kudzokera tikabva tachizonopedzisa mari dzainge dzichidiwa, tikapiwa muchato. Ndo pandakaona character yaYvonne. Akanditsamwira, akandituka, akandipopotera, nhengo yangu ikatanga kusashanda, and akatondiudza kuti if you are going to get married to my friend, ita kuti goodbye, shikarudzi yako aizombofi yakamira zvekare. Ndikati pano ndoita sei manje? So then I spoke with him. Akati hande kwedu kuChipinge. She came from Chipinge. So when we went there, mukomana zvinhu zvandakaitiswa ikoko zvimwe zvacho ndainge ndisingatombodi, but ndakazviita because Yvonne ndainge ndava kumutya. Akandiudza kuti hanzvadzi yake yainge iri n'anga, akatosimbiswa ainge achinzi Ndunge. Ndikati panapa ndazopindana nadzo manje. So takabva tachizoenda kumba kwehanzvadzi yacho, tichingoita natsano tikatopinda mumatare. Nekuda kwenyadzi ndainge ndongobvuma zvose mukoma, ndo patakabva tachizopiwa mushonga uyo wandakazoisira mudzimai wangu. Mudzimai wangu mushonga uyu wandakamuisira ndaiwanzo kumuisira mumacornflakes early in the morning before I would leave for work. Ndaimuisira mushonga mumacornflakes, then ndobva ndamupa. So it was sort of like slow poison that was not going to kill her instantly. We arranged for our wedding, andina kunge ndakaziva kuti mudzimai wangu ainge achazofa musi wemuchato. So we got married kuzim at the venue. I was already there waiting for my wife. The moment that she arrived with her own convoy, achingoburuka chete, akangoscreama akati, "My wekani," akabata musana wake. Everyone rushed there, including me, but I was scared to get close to him. Akangonditsarisa akatanga kuchema, ndokubva atongotanga kungogwina. Takafungidzira kuti maybe yainge iri pfari yainge yamubata. We got him into the car and we drove with her, tikaenda naye kuParinyatwa. She died. Tichingonosvika pareception kuParinyatwa, akabva atongofa. Akangoti kutura befu, ndokubva atongofa. Then me and Yvonne, we continued with our relationship, but takambogara kwenguva refu na Yvonne tisingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti we were now together. Ndakazoenda kuChipinge ndikanomubvisira mari, but hama dzangu dzakabatikana. Vamwe vakaramba kuenda neni kuti ndinge ndichinobvisira Yvonne mari. Tasvikako mukoma, ndakabvisa mari yakawanda, and we were blessed. Tikapiwa kamwe kahari ako katakanzi tikazotanga business, ndokatichange tichizoshanda. Ndo chipo chandakapiwa ichocho nebrother yaYvonne. We returned back to South Africa, and me and Yvonne were still together. Dambudziko rakazotanga mushure mekunge tawana mapepa emuno muSouth Africa. Tatotenga dzimba dzedu mbiri. Plani yedu yainge iri yekuti tinge tichizotenga dzimba tichidzitengesa zvekare nemamwe mabusinesses awo atakatanga, which are running very successful by the way. Mukomanashi tinogara ku4 ways and titori neimba yakakura, but this house mukoma, it is like a house of horrors. Mumba imomo hamurariki zvekutodaro because tinenge tichitovhimwa nechipoko chemudzimai wangu. What we then discovered was that kana kuri kunzi tikarara mumotikari tinotorara kutobatwa nehope, kutokanganwa kuti takaisira mudzimai wangu, my first wife, poison muma cornflakes. So what we did after we discovered that, we then bought a Mercedes-Benz bus. Tikabva tachizoenda naro kuvakomana vanoita zvekugadzira vaya vepanel beating. They removed my seats
and then they made it out zvekuti you can sleep comfortably. Havana kuisa havo mubhedha. Takaenda tikanotenga mattresses edu, ndimo matinorara nemudzimai wangu. Titori neka TV kedu katakatoisa mubhazi redu iroro. It is always packed in the garage. Saka kana wava usiku paya, kana tapedza kudya tageza, then we go home and we sleep mubhazi redu. Ndimo mega matinenge tiri safe. Mumba kuda kungorara mumba mukoma. Ende kana ukarohwa nemudzimai wangu unoita mazuva musoro uchitema. This is my secret. When you post, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Was it worth it? Is Yvonne worth it? Apa Yvonne wacho ari kunzi anzi hanzvadzi yake akanosimbiswa naNdunge. Pakaipa. Maybe muchizotarisa matatu muchiona ari very attractive kudaro. Maybe mune zvamakatoitwa naye Yvonne. Asi makaitira mudzimai wenyu utsinye. Rekedza yo zvakangoma hazvo veduwe. Do kungozvivhara rega komana. I don't know kuti chi chaitika. Do ratongozvivhara meno kana manzwawo sound ndatovhundukawo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, imba yedu yakarohwa nemheni kafomu kubva zvatatenga musha une makuva. Muna 2014 takatenga stand kumaruzeva through Sabuk deal. Tiri muroad kunobhadhara stand. Ndakarota varidzi vepamusha vachiti yamatanga iyi varume munoigona, yamatanga iyi varume munapera. Apa murume wandainge ndichirota ainge ari wechirudzi. It turned out kuti musha wacho varidzi vepo vainge vari vekuMalawi. Ndakaudza murume wangu akapopota akati sakauda kuti ndinge ndichiita sei, tiri mubhazi apa tine mari yakawanda, saka iwewe utori neshavi renhamuri riri pauri, because mari iyi yatiinayo ndo yava kutorondwa neshavi renhamuri kumusha kwenyu. Kana tikangoburuka mubhazi tinobva tatorerwa mari yose yatiinayo. Ndakabatwa zvekare nehope ndikazoita zvekumuka ndatodzipwa mukoma, because ndakazorota vanhu vose vandakarota zvainge zviri zvipoko. Vanhu vepamusha ipapo vainge vakapera kufa. Ndakaudza futi murume wangu akati Satani unonyepa iwe, dhiri ratova settled. Takasvika tikabhadhara musha, asi painge paine makuva. Patakatanga kuvaka vana vakatanga kurwara, asi takaita nharo tikaramba tichivaka. Takapedza kuvaka musha muna 2016, kitchen ikarohwa nemheni. 2017 bedroom rikarohwa nemheni. 2018 musha wose dzimba dzose dzakarohwa nemheni. Imwe room yoga yoga yarohwa nemheni, mazen'e obva abhovokera mukati. 2023 mukoma, mombe mbiri dzatainge takatenga dzakarohwa futi nemheni, but dzakarohwa nemheni padzainge dziri kumafuro. Takabhadhara 4,000 US for musha uyu. Takatozoisawo makuva evabereki vemurume wangu, because ivo vainge vagarawo vasina musha. Vatezvara vangu vakasobva kwaMutare kudhara vainge vasingachatozivi kuti kumusha ndekupi, havana kana kuzombodzokera. Saka murume wangu akabva ati zvinonetsa kuti tinge tichidzokera kumusha kwavo, tinge tichizoti tiri kuda land, nekuti tinozopokana nevanhu vanenge vatoita madevelopments pamusha, ngatichiita zvedu. Saka mukoma, takabva tachizoisawo makuva evabereki vemurume wangu. Handizivi kuti toita sei, tobva here. Apa Sabhuku haasi kuda kuti tinge tichibva, because I did not even know kuti hazvitendedzwi kuti Sabhuku ange achidya mari dzemastand. Saka ari kungoti vhara ari kuti chimbogarai mhani, ndichakutsvakirai pamwe. Mari takatomupa akatodya nechekare 4,000 US dollars. Musha wedu watainge takazvitengera. Handina kunge ndakaziva kuti pamusha apa pane zvepo. Sabhuku vakambotitsvakira n'anga ikauya ikapuma musha wose, but hii zvimagoritoto zvatakazotanga kuona after that. Mukoma, hamuna chamunoziva imi. Kana munhu achiti hakuna chinonzi chipoko, I just want to invite anyone anenge achida kuti ange achizosvika pamusha pangu, ongoita only one night ari pamusha pangu. Kana akadzoka kwamuri anokuudzai kana paine anenge
asangana nazvo. Dzimwe nguva tinotonzwa zvikure zvinorara zvichiridza ngoma, asi zvikure izvi zvinongonzwikwa nesu. Sabhukuwo vanogara vachichema nemwana wavo uyo anobatwa nepfari, vanongodonha musikana akatobva kumurume wake. Saka ndine hope dzandiri kurota pamusha apa pakazara ropa, ndichiona kamwe kadhara kanenge kachinanaira kachifamba kakatokotama kakabata tsvimbo kachiseka kachiti, munefa munefa, neyamuri kuda kuita iyi varume munapera. Kobva katanga kuseka zvako, kobva kanyangarika. Handizivi kuti todii, Sabhuku toita sei, totaura naye sei ange achikwanisa kutidzosera hedu mari. Tava kutotya kutogara munharaunda imomo kana tichisangana nezvinhu zvakadai. Ndanga ndafunga kuti tinge tichitsvaka kumwe hedu kwekunogara. Musha unochenurwa sei because pava nemakuva manje evabereki vemurume wangu, because murume wangu ari kuti neniwo ndinoda kuzovikwa padhuze nevabereki vangu kana ndafa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana kuine munhu anoti zvipoko hakuna, ngauye pamba pangu amborara one night only pamba pangu. Hanzi vanoona kamudhara kanenge kachiti chii, varume munapera, yamatanga iyi munapera. Zvakaoma hazvo vedu we. Munoti kudii nenyaya yekutenga musha unenge uine makuva?